Makadi mjari. Makadi zeny. Adiripo. Amusiri imiri wewe mwanga vanga vari kupatwadzana. Tisu. Asi mimi mukuita kunge muri kubva kubasa imi. Chii chakazokubatai kuti miite mwoyo wakadaro? Munguziva paita maelo bone. Zvinonetsa izvi. Nyanzvi dzacho zvinonetsa kufambira. Kozi kubva kuti ndine nechibhureki wadada chimukadzi chidhunda yakasviba. Saka nongoti sezvo maelo bone aya plafuti mari yachiyaitarwa inge iri shoma zvayo. Inge iri iyo 200 US. Saka ndangoti handingamborwadziwe ne 200 US kuti ndingoendawo pachipati sezvo ndapedzisira kuti hapati ndiri teenager. Saka mwedzi wacho akandikuwira ini ndidi kunyepa but ndiri kutosvoda chaiwo chaiwo pasina chinhu chandandaita ndapana hangu zvandakaita ndo mwari anondipupurira ndamboita chinhu aipa pakatoipa kwezi handitonyare Barundi, my Rubigan, Barundi, my Rutor, I don't know what to put